Nhasi is the third day revival redu. Tichiri mumweya wemwe chete wokurumbidza Mwari. Panguva ino vamwe vanomuti the King of Glory, vamwe vanoti the King of Kings, vamwe vanoti the Alpha and the Omega. Panguva ino ngatimurumbidzei Mwari muzita nemuropa. Hallelujah! Hallelujah! Ivo Mwari vakatipa vafudzi, Pastor Jirishi naMama vakaona zvakakodzera kuti vavewo vafudzi vemweya yedu. Ngativafarirei muzita raJesu. Haleluya! Haleluya! Tikatora hedu nzvimbo dzedu. Tichiri mumweya umwe chete wokumhoresana. Toda kumhoresa wese anongonzi leader. Wese anongonzi leader, ngati mhoresei wese anongonzi leader kubva kuushering, kubva kuboard, wese anongonzi leader ari muleadership. Ngati mhoresei muzita raJesu. Haleluya! Haleluya! Sunday school oye! Sunday school oye! Ngati mhoresei Sunday school muzita raJesu. Haleluya! My teens and my youth muriko ere. Teens and youth oye. Ngati morese my teens and youth muzita raJesu. Hallelujah. Panguva ino munhu ngangozvimhoresawo. Uchingozvifarira muzita raJesu. Hallelujah. Vari online, ngatingomhoresawo vese vari online, vari kutiona online. Muzita raJesu. Hallelujah. Tisingapedzi nguva yava nguva yema-items. Tichatanga neBrown Fisher Cell Group, toterwa neGeorgina or Hamburg Cell Group. So in that order, Brown Fisher Cell Group, mokwanisa kutoita muchitouya. Ngativaombere maoko vachiuya. Rambe mshure ruwa rombera maoko vachiuya. One, two, yeah. Yeah, one. Waka, honey, simutkayu. Topatats. Mune simba muro para Jesu. Simba muro para Jesu. Totsikana matiboni. Nyamwemwe ayechi. Mune simba muro para Jesu. Simba muro para Jesu. Simuka. Lift Jesus higher. Higher. Lift Jesus higher. Higher. Kutambira Jesu. Ande. Vanonoko na bureti were baba. Tinombotika bureti once. Tinombotika bureti. Simuka. Ande. Shit. Ande.
Jesus higher. Higher, higher, higher. Lift Jesus higher. Higher, higher, higher. Lift Jesus higher. Higher, higher. Kutambira Jesu. Kutambira Jesu. Kutambira Jesu. Kutambira Jesu. Thank you. Georgina or Hamburg cell group. Maseterwa standard. Gato ombere vachuya. Hallelujah. 1, 2. Glory, glory, glory. Hallelujah. A loud one. Thank you, teenagers. Isisi yeda atigoni kuimba asi tineka item kedu katichakuitira imzuva ranhasi ka mini presentation. Saka kanongoda kungoti muterere mugomotivetwa nekuti zvekuimba nekutamba aiwa hachisi chipo chedu. Amen. Kore rino takapiwa theme yedu yekuti year of establishment. Hanzi tenda muna Mwari zvako zvaita zvedu zvakatoita as a cell group. This cell group was formed this year. Takatotanga this year. Takawanda kune vasipo vabatikana vari kumabasa. Asi tinongotenda Mwari thus far have taken us. Amen. Amen. Baba Mtero, briefly tell the Church of God, how can one prepare himself to partake into this grace, patrukita revival yedu, anointing? How do you tap into the anointing? How do you partake into this anointing? Hallelujah, church. Amen. It's a good question. Tinoimba kuti kuya kwataita kuno revival tauya kuzomutsurudzwa and sevanhu kuti tinge tichiwana rumutsiridzo irworwo, we have to prepare ourselves personally at a personal level to an extent that we have to have an open heart, mweya wekugamuchira mashoko anenge achitaurwa, mari dzatinenge tichiparidzirwa kubudikidza nevaranda vatinavo vakatitsika panzvimbo yedu. So it's all about receiving yourself. Because takada kuenda in the Bible kuna Hebrews chapter 11 verse 1 inoti iyo, and it is impossible to please God without faith. Anyone who wants to come to him must believe that God exists and that he rewards those who sincerely seek him. So I believe that there are three things that we have to take into consideration, which is faith, belief, and seek him. By doing so, I believe we will get in a position to prepare ourselves to be the partakers of this revival. Yatina pangwa ino itakaenda kuna 2 Corinthians chapter 1 verse 24 but those does not mean we want to dominate you by telling you how to put your faith into practice. We want to work together with you. I believe that we
vanenge vachitimotivata, because it says we want to work together with you so you will be full of joy, for it is by your own faith that you stand firm. So if you have faith in you and you believe, then I believe that you'll be in a position to be the partaker of this revival and be blessed. Hallelujah. We were blessed in Muse Group Medu na Baba na Mai Mapako, a humble couple. The word of God says you should be humble, and they are so humble. Ngatinzwe zvavachatudza on their walk, Pavano Famba na Mfundis, our men of God, they are always behind Mfundis. They are always here on time. Ukawuya kunyangwe na 7 unowana watu wapanze. They are committed into the house of God. Baba Mapako, how have you been with the men of God? For a very long time, and you have been serving as Amabiera. Briefly tell us, the anointing upon our pastor, mentor, dad, how has it impacted your life? Hallelujah, church. I didn't get 24 hours. You go to Baba na mai Chiriji, Baba na mai Mfundisi Chiriji. Inini kumira kwa dakaita pana mdendi siku de dakafa 5 years ago. Hallelujah. Because kumuri kwedu kwa ifiwa, kwa kunde problem ya heart problem. Mai wakashaya 2002. Sekuru wangu wazanzi ya mai ikashaya. My 2 sisters zangu akashaya ne kuda kwa heart disease. Saka pakazosvika 10 yangu yekuti inini ndarwara, ndaitoziva kuti hai ndikutovhaya ndikutoenda. Hallelujah. Ndaitoziva kuti hapana, there's no way I'm going. Hallelujah. Ndo pandakazosvika pano paroadboard, ndo mandasangana na baba ndikati ndataura baba ndikati baba family kwedu kwakamira kwakadai zvikanzi baba aiwa don't worry, ndikati vanomboziva zvikumba kwedu, ndikati hapa pakaipa. Saka ndomandatanga kurwara, ndakatanga kurwara. I could not walk. Ndaitofamba njirofemere kaitadza kufamba chaiko. Saka one day ndomandaenda kwa mufundisi achigara kuna Roma. Ndomandatosvika kuna Roma kuya ndikati baba ndarwara. Ndamba ndasvika muofisi ndobva ndinamatira. Handisi kana baba muchiri kurangarira. Ndobva svika ukandinamatira. Pane zvakaitika mweya mutsvene ukaningira mukati momo. We had to walk to Bloemfontein netsoka apa ndichirwara. Takaenda netsoka vakasiya mota tikanapa kaende Bloemfontein netsoka. We had to go to Bloemfontein netsoka. Tikantora maybe 5 rounds chinamata. Ndobva tadzoka netsoka kusvika kuna Roma. Saka kutenda Mwari kuti kesi iyoyo from that time hapana akazorwara kumba kwedu ne heart problem. Even it's been 5 years now. I'm healthy and amwenda muchipatara. Ndakutenda Mwari. Hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Maima Paku, vachangokuti 1 minute. Just tell us, Maima Paku, kungogara kuseri kwa mfundisi koko, it have changed your character, it have changed your life, it have changed everything. Chingotiti de kuita amabiera in the house of God. Anzina MC ndite 1 minute. Yes. Inini ndinongotenda Mwari neposition yandakapiwa muchechi. Ndinonzwa kudzirwa kana ndiri pamasure pamama. Pane pakamboita yekuti vanhu vaiti mai vanotadza kutaura namama and vanenge vachingori navo, but ndangotenda Mwari kuti izvozvo ndo zviri kutoita kuti life yangu ifambe kuve masure mavo. Saka mundiregererewo mukaona ndiri pamasure pavo. Hallelujah, glory, glory, glory. Amen. Ngati vaomberere maoko. Ngatiomberere maoko zvekare macell group esaita. Takaseterwa standard yakasimba. Ini rangu cell group asati ratanga. Pressure iri high. Tisingapedze nguva, yanguva yekuti tichedza mufundisi, nguva yangu yakwana. Tese takasimuka tichedza our visionary, our mentor, our pastor, our father, Pastor Chiriji. Muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Chingoti maoko mudenga yaka kuna Jesu. Hallelujah. Nasa again nezuro ndaiti wakagumarini kupiwa maruva.
wakaguma rini kumbozviudzawo kuti ai ndinogona ichi neichi neichi neichi. Most of us, we are trying to find confirmation or a positive recommendation or affirmation from others, but you also need to sit down and list things that you can do. Kungozvifunga kuti this I can do. Amen and amen. Kungozviudza kuti this I can do. Wobva wazviona kuti ndakazviita apa neapa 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 ndikazvigona, saka this I can do. Unenge usikuzviremekedza, it's not kuti uri une pride. You are not telling people, you are telling yourself. How does that help? Especially ukazviudza kuti inini I can pray, and you record the hours that you have prayed before. When you have a problem, you can also use that same weapon to do it. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti ndine zvandinogona. Mudzokorore umudze kuti inini ndine zvandinogona. Dzokororazve kuti inini ndine zvandinogona. Rega kuzoudzwa neumwe munhu kuti hauna chaunoziva. Taura wega kuti inini ndine zvandinogona. Madhimoni ngaazive une zvaunogona. Vakakuti kungozi kuti inini ndine zvandinogona. But we take so much time takabatirira pane zvatakatadza. Tichikangana zvatakadini zvatakagona. Do you know what is to pass? To pass is to just say 50%. Then you can proceed. But unoona kuti vamwe vanhu vane headache, vamwe vanhu vane BP, vamwe vanhu vari kutadza kurara ne 10% yezvakaramba. Kana wagona waziva zvaunogona, zvausingagoni zvinozotanga kuendeka because une pekutangira. Chimboweva maoko kuna Jesu. Titende mai mugando vangava chera tigotenda baba chuma valida intercession nevese vane zvavaita neutungamiriri uri kuita kuti basa rinoripfuurire pamberi. Chimboombererawo leader wako maoko. You cannot walk pasina mutungamiriri. We are where we are because of our leaders in different departments and in different areas. Ngatingobatanidza maoko zvakare tigamuchire nekufarira ma-leaders, church board, ma-departmental heads, nevese vanobata basa, ma-cell leaders, vese vanoita kuti basa ripfuurire pamberi. Ma-leaders regai kuzonyeperwa naSatani. Zvitaurirei kuti ininiwo mubasa raMwari ndine zvandinogona. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Mai vedu varipo pakati pedu nhasi tivafarire. Mai mufundisi Chiriji muzita raJesu. Haleluya. Mwari verugare vakudzwe. Ndinotenda Mwari zvakare manheru ano. Baba vangu naamai vekundibereka pamweya varipo vakakwana. Mwari verugare tinokudai baba namama. Mwari wenyu tinomuda. Imimi tinokudai muzita raJesu. Tifarire vaprofita vaMwari muzita raJesu, tichivapa nguva yose nekuzara kwayo. Ngatitenderei baba namai kuuya kumberi tichiombera maoko tichivafarira. Ngativatenderei, ngativafarirei, ngativafarirei, ngativafarirei. Anogamuchira muprofita anodya chemuprofita. Chimbofarira baba namai manheru ano muzita raJesu. Haleluya. Hallelujah. Praise and worship team. Anzina gogo vesangano. Ndikupei mukana ukuti mumboimba rwuri pamoyo. Hallelujah. Saka zvakakosha vaviri vangafambe nzira imwe chete sei kana vasina kutenderana. Unoziva kuti pamwe pacho unenge uchingoenda, but it's good to always have a feedback. And mama vari kuti ngatimbonzwai praise and worship. Ndinowanzoimba ndega, but ndoda kuti timboimbirwa neworship team. Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Kana mweya mutsvene agara pamusoro pangu ndichatamba saDhavhidha. Kana mweya mutsvene agara pamusoro pangu ndotamba saMiriamu. Aona here, aonaka, aona here. Kana
Second Chronicles, chapter number 20. I want to acknowledge the presence of Pastor and Mama Chirichi. I also want to honor the leadership here present. Thank you so much for being excited about what God is doing in this place, and just want to say thank you for the attitude in the name of Jesus. Amen. I want to honor my dear wife, Pastor P. Want to thank you, woman of God. Please be blessed in the name of Jesus. Amen. Deacon and Mama Mangwa, blessings to you in the name of Jesus. Hallelujah. I know there are some people who might come from DPS starting from today. Tomorrow we are going to be increasing in numbers because it has been during the week, so it was not easy to travel
mufundisi nanchida kuuyo kuzoona vanhu vachitamba panapa, but traffic haina kundibata musha. Vati maintercessor panenge achinamata arayire mweya wetraffic. Hallelujah. Tingowana nyasha muzita raJesu. 2 Chronicles chapter number 20 kubva paverse number 20 kusvikira paverse number 23. So they rose early in the morning and went into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, "Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe in his prophets, and you shall prosper." Until verse number 23. Okay. And when he had consulted with the people, he appointed those who should sing to the Lord, and who should praise the beauty of holiness, as they went out before the army and were singing, saying, "Praise the Lord, for his mercies endures forever." Now when they began to sing and to praise, the Lord set ambushes against the people of Ammon, Moab, and Mount Seir, who had come against Judah, and they were defeated. For the people of Ammon and Moab stood up against the inhabitants of Mount Seir to utterly kill and destroy them. And when they had made an end of the inhabitants of Seir, they helped to destroy one another. Thank you. Mangwanani vakaenda kugwenga reTekoa. Vava kuenda, Jehoshaphat akasimuka akati, "Teererai kwandiri, Judha navanhu vaJerusarema. Tendai Jehovha Mwari wenyu, ipapo muchasimbiswa. Tendai vaprofita vake, ipapo muchabudirira." Shure kwokunge abvunzana navanhu, Jehoshaphat akagadza varume kuti vaimbire Jehovha, uye vamurumbidze nokuda kwokunaka kwoutsvene vake. Pavaifamba vari mberi kwehondo, vachiti, "Vongai Jehovha, nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi." Pavakatanga kuimba vachirumbidza, Jehovha akaisa vavandiri kuti varwise varume veAmoni neMoabhu neveGomo reSeiri vaiuya kuzorwisa Judha, uye vakakundwa. Varume veAmoni neMoabhu vakasimuka vakarwisa varume vaibva kuGomo reSeiri kuti vavaparadze zvachose. Vapedza kuuraya varume veSeiri, vakabatsira kuurayana. Amen. Taura about praising him in all situations. Kupa Mwari rumbidzo nyangwe zvidii. Hallelujah. Zvazvinoita ndezvokuti munhu zvataurwa namufundisi panapa, munhu ukagonerwa zvinhu 100 naMwari, ukangochallenjwa ne1, highlight yeupenyu hwako kuomerwa, kwete kunaka kwezvinhu. Amen. Futi handanyatsonzwa. Kana munhu akatarisa, tomboti uri kurwara nemakidneys, for example, handisi kuti zvakanaka kurwara nemakidneys, but ndiri kuti kana kurwara nemakidneys, kana mwoyo uri right, nemapapu, nemazino, nemaziso, nepfungwa, nezvimwe zvese, unoemphasize chirwere 1, but hautaure zvimwe zvese zvauri right. Amen. Ukawana mari yefuel, wowana yerent, wowana yekudya, woshaya yemagetsi, unogona kukanganwa kuti zvimwe zvese zviri right. Pane zvimwe 1 chete ndochisina kunaka. Amen futi. Attitude isina kunaka. Attitude ye-lack of gratitude. Ndozvakaita vanhu vazhinji, nyangwe akaitirwa zvakawanda sei naMwari, haaone zvakanaka zvaakaitirwa. Amen.
rekuti watombowana nokuroora emphasis yako ndengonono dzaanoita kumba kwangu tikurwiswa nechiga chengonono. Mumwe atoti watombomwana nengonono. Amen. But kune vamwana dzomufundisi ndakamboti tiri kufaroku ndakachinja ndakabuda mutende ndikanorara mune rimwe. Paita vamwe vanoita ngonono takati obva adaisongochinja sonzwa chinja magiya ona akurova dzimwe unoziva dzine makodzi atanga zvinonzi atanga puwa pitch pipe mudzimba umo. Ana baba vane vakachena moyo kana kuti ana mai vakachena moyo chitongoti zvinoitika mumba kwenyari zeti ane dzimwe ndiani. Ndakamudzwa kumaitaura zvikanzi kwedu ndikangonzwa wangu atanga ndotombomumutsa kuti chimbotangawo muka nditange ndakotsira inini. Otherwise akanditangira kukotsira zvavharana. But anyway, watombomwana nokuitira ngonono imbotenda Mwari nekuda kweizvozvo. Amen. Vanhu vazhinji vane pfungwa dzezviri negative, zviri positive havagoni kuzvicelebrate. Une zvizhinji zvawakaitirwa naMwari but hausati wambozvicelebrate. Chaunongogona kungofunga zvisina kumira zvakanaka. Isusu takabva kutradition yemidzimu nemashavi, hatina kuberekerwa muchechi. Pese patakazama kugadzirisira midzimu, hapana musi wakazodzi this time mazonyatsogona. Excellent. Ende mafara zvinoizva kufamba. Vamwe ndavapedza kunzi maita musiya padiki. Maita musiya padiki. Ndo zvinoita midzimu. Anenge chikunzi wasiya, hapana kana pamwe. Saka Mwari nyange akakuitira chii nepfungwa inenge yemudzimu. Ningo chingoti maita musiya padiki Mwari. Dai mama maita musiya padiki. Hausati wambotenda Mwari. Kuti pawakauya muno mujoni waigara mumukuku. But iye zvino unotori nerimwe bedroom risina anogara. Ningo chingoti Mwari makaita musiya padiki. Onga usina mota kana bhasikoro. But izvozvo wane zvakawanda unotopedza kana 1 week utoti chege ndimbomutsa mota iyi kuti ingazoguma yashaya basa kuti ndiri kungoimutsira kuti imbofamba. If you looked back, if you said God I'm grateful, ndo mistake hombe ine vana vaMwari havagoni kutenda. Handina kuti zvanaka zvese, ndati chimbotenda pazvave. Just be grateful for where we are now. Umboti Ebenezer Jehovah matisvisa panapa ndo patambove. Asi ari kuchechi kuna vanhu vanotya kupupura nenhau yekutya uroyiwa. Anongochengeta testimony yake haagone kutaura nevamwe. Amen. Nechikonzero chekuti upenyu hwake hwese huri centered on darkness and not on light. Chimbova nepfungwa yekunzwisisa kuti Mwari vakandiitirawo zvakanaka. Murume anonzi Jehoshaphat akanga aine mablanda ake, aifamba naMwari but anga aine poor choice of friends. Yenge shamwari yaAhabhu, tamba naAhabhu but iye ari right, but anga aine poor choice of friends. Amen. Vasati vamwani muri right but shamwari dzako, vanhu vanotamba navo une poor choice. Amen. Wakamona tinogona kuenda kune imwe setting yekuti haugone kana kunamata. Kuti vedu we zvashata panapa nyange zvikanzi zvaita sei hamukwanise kana kunamata nenhau yematambiro amunoita. Amen. Nishamwari dzangu dzimwe dzandombotamba nadzo vakatya neni because indonamata akanamatira chikafu murestaurant kana murestaurant
tasvika ngatibatanei maoko ngatimbonamata but mumwe akangosvika paKFC akangopuwa fold over pfungwa yese yekunamata inobva yapera haadi amen kuna nasipe mfundisi vanongodya akufunga kuti kana kapfupika munamato kapfupika ngoti God bless our food pasinatombozi in the name of Jesus kuti kangodzi kapfupika kanongoti gaga vanhu havadi anenge akungoona T-bone nemaribs anga ane poor choice of friends. Iwewe tsvaga vanhu vanokupa inonzi positive influence, tsvaga vanhu vari like minded. Amen. Tsvaga vanhu vari like minded. Ukaona shamwari dzako dzisingagone kumbowana umwe musi anoti muka tinamati patinoti tiri kumudzana sekuchechi kwedu tinoita maprayers pakati peusiku noti uchiscrolla foni yako so noti ukatarisa kuti ningi uyu ndokona mudaidza uyu ndokona mudaidza uyu ndokona mudaidza uyu ndokuchechi zvake bad kuti ungomukliki haasati ambopopota kana kuita sei but hadaidzike pane vamafunga here alo hapana wafunga pamwe ari kufunga iye ari kufungawo iwewe amen chechi. Saka Jehoshaphat aitamba naAhabhu akapotsa afa kuhondo yaAhabhu akapona neburi retsono nekuti umambo hwekwaIsraeri hwanga hwaseparata into Israel and Judah. KwaJudha ndokwaimuka making ari right, kwaIsraeri kwaimuka mvangamakomwe dzemaking. Ndokwaunonzwa kuti akanga aine chivi chaJerobhoamu. Wainzwa akaita chivi chaJerobhoamu. Wanga kune ndokwanga kune mabora ngoma ese ukatarisa mabora ngoma mazhinji anga ari ekwaIsraeri. Amen. Asi ikoko ndokwa kune maprofita ofuti ari powerful. Ana Elijah vaibata vari ikoko nana Elisha vaibata vari ikoko. Hapasi pane nyaya yangu. Saka rimwe zuva vanhu vekwaAmoni nevekwaMoabhu vakafunga kuti ngatichandei tinoinvada Jerusalem kana kuti the kingdom of Judah, which was now very small and minute. Tokora mwari notuka wanga changa zvinonzi vakangoudzwa Jehoshaphat zvikanzi hakuna kumira zvakanaka. Vanhu vaya vauya ende kuuya kwavaita vauya kuzoparadza. Jehoshaphat anoproclaima a fast. Aproclaima a fast anoti Mwari vanhu vari kuda kutirwisa ava havazi pati yevanhu vatakarwa navo patakanga tichibva kuEgypt. Takavanyenyeredza hatina kumbovatanga, but this is how they are paying us back. Wakamborwiswa nemunhu usina kumbobvira watadzira. Unoshati kuti ndakamuita siku. Chii chandakamuitira? Why is she doing this to me? Why is he doing this to me? Amen. Wakambopinza munhu chikoro ndaitaurwa nemwe hama yandino fellowship naye ndobva ati chamwari ndakufona ndine vamwe vapanha vandakabvisa kuprimary ndikavaendesa kuhigh school ndikapedza ndikavaendesa kuuniversity manje izvozvo vari busy kwacampaign against my ministry. Vanamuti hainotambika ndozvakaita kubasa kwenyu zvikanzi hakunondaro shamwari vanhu ava vaka zvese mumba zvavaipfeka nezvese zvadaita ndakaitira ivo. It's a common human practice. Kuti unoitira munhu chakanaka chogoshaya support. Wakazanditira amen. Waitira munhu chakanaka but ugoshaya support. Zviri nani kushaya support but zviri wesi kuti apedza anotokurwisa ndiye anenge ari pamberi. Hello? Chima povo yaramba, povo yaramba, povo yaramba. Zvema yati hatisi kuda povo yaramba. Munori kuziva vari kuimba nevakanyarara but vanhu vari kutya kundidayira vanofunga ndozvandida kutaura. Ndinoda kuti ungoziva kuti sometimes you do good to people. Humanity has got some elements that are not grateful. Amen.
toda kutenda Mwari nakuda kubaba Masuka netimu yavo vari kuti this week it's our week of expression of gratitude. Amen. Ndakaenda kupai timanagedzi mbichana pamusoro peministry yemunhu anonzi mufundisi. Mufundisi unogona kuseka nehafu yemuromo, imwe muromo uchichema uchirwadziwa. Nechikonzero chekuti unogona kuti pafoni pako pachisvika meseji yekuti ndafirwa. Pari kusvika imwe yekuti mwana uya watainamatira after 13 years Mwari akatikomborera. Iye zvino takumu-expect. What do you do in such circumstances? Amen. Ende ukangoposta message, unoona message inogona kurasika. Kuti munhu achi dzapindirana so. Kumwe achiti izvo ndafirwa kunoko apa uda kuti Mwari kuti ndagraduate apa uda kuti Mwari munoshamisa yobva yaenda kumwe. Ukaona message yamufundisi yaenda isinganopindirana nezvaunga uchida, ingoziva kuti yanga iri yemumwe. Alo? Kana Mwari kuti graduate neWari ndazokwanisa mufundisi dzati module yanga ichindinetsa ndaipasa. Wobva Mwari ngaakusimbise zvinowanikwa nematambudziko. Mufundisi waye havaite ndozvazvakaita. Manya inini ndaifanira kusungwa mazuva eCovid. Because pakapisa COVID chaiyo panga pasingafamba. Andakana musi 1 wandakaswera mumba. Vanenda mapurisa ndiri kukumbira tsamba yekuti ndingofamba muCovid muno zvikanzi ndenda kusocial warfare. Kubva ipapo pacho kuti uende kusocial warfare wafanira kunge uine tsamba yekunotsvagisa tsamba yekuti ugokwanisa kufamba. Ndovanyasha dzangu ndingasadzisa ndisvika kuya zvikanzi muzi ma-special workers. Yata mumanaka mumwe musi papaine vanhu 4 mufundisi vachigara in solitude vese vachirwara nepfungwa. Saka vaingonzwa kuti nhasi toda kungorumbidza Mwari ende toda kushayana mufundisi. Saka aiti akati arwara wobva ati mufundisi ngatimbonamatai ari kufona uchipedza Mwari ati zvinhu riyera uya manje Mwari taura zvimwe zvakasiyana siyana vari 4 ka1. Ndo zvakaita ofisi yamufundisi. Unogona kuti na 1 AM uchiti kupedza chaimba ndopedza prayer na 1 parapamba kuti unogona kuti uchingopedza so mwabva ati mufundisi zvamamutaura zvandibata stereki chimbwa timbochovhaika imwe prayer timborova dzimwe 30 minutes. Amen. Anenge aizwa kuti ndamborumbidza Mwari. Ndozvakaita ofisi yemunhu anonzi mufundisi. Amen. Kana uri pastor unosangana nemwe munhu ane engineering problem, inini ndakaita town planning, but mumwe munhu anotaura kuti mota yapisa gasket ndinoite sei munhu waMwari. Ini handizive zvemagasket, ndinoziva zvemalayout, but unenge uchifanira kutotaura zvinenge zvine uchenjeri. Amen. Kana kutaura kuti yes baba namai chiduwa tinokugamuchirai Mwari wamasimba sakuitirai zvakanaka ndakutaura kuti kuchauya vamwe vakawanda ndikumbira kuti mungondibatsira tivafarire. They are coming from DPS Kempton Park. Mwari vachitiitira zvakanaka. So kana uri pastor unosangana nezvizhinji zvakawanda zvakasiyana siyana, and sometimes time yamuri kufunga kuti vakurara ndo time yavari kufunga ndo yamuri kufunga ndo yavari kufanira kunge vari kumuka. Yamuri kufunga kuti vamuka pamwe ndo time yavakurara. Ende zvazvinoita kana uri pastor madhuna mutuna anosanganikwa nevanhu ese kazhinji kana tambopupura kudai so kuti Mwari anokunda zvidhoma akanzwa ninja ati bhidhiri onzi mufundisi pane chimwe chiri kuti bhidhiri pamusoro. Musa ndakambopasta vamwe mama vakasiya legacy amai ivavo vaiti izvo kana vapedza woti izvo ende masefoni anga achangouya hakusi kuno kunichiri kuZimbabwe vaiti kanamata woti dedi katsiya yauya futi inge yakanditi apa inotarisa nguva unoona dziri 1:45 andiita sei nenyaya yekatsi yauya onzi izvo wobva vanzi noti ngatinamate nza manamata yatarisa pasiye zvinezvi.
Makusena nouya akashatirwa. Muri kundinamatira here nhai baba imi? Mukatsirwe machingodzoka. Ini ndambodzidziswa zvekatsi inini kuBible College. But unongochiona munhu anakaziva kuti kana ndikange ndakunikirira munhu anoziva zvekatsi, katsiologist chaiye ndipastor. Mazisi. Imbo yakangohukura zvisiri izvo. Especially mimi muri kuparidza muno mumasabhabhu. Pastor mukatanga kuita varungu. Muchenjere kuitwa funeral yekadzi kana kuti funeral yefish. Nzika kufish yedu yanga iri mufish tank. Hakusisina. Munhu waMwari chiye muzotengesa. Muchitivigirawo fish ye. Vanhu vese muri kuona vane varova. Vane idea yapastor wavainaye mumusoro. Mumwe ari kufunga ndiri kungoda nesimba yokuti kana zvangonetsa anongodzura mapira saSamsoni. Mumwe ari kuti zvondoda kuonda anoti kana tikangosvika pagungwa akangosumudza tsvimbo yake akutofembera nepakaoma saMozisi. Pakasvika mumwe wabva ati koye mufundisi anongonera pastor mune marutanga vamboimba. Pastor Jiriji havaimbe. Dai vachimbotangawo vaimba vanofanira kuimba saDhavhidhi. Kana akataurirwa anoda ana uchenjeri hunenge hwaSolomoni. Hakuna munhu akadaro. Amen. Hakuna munhu akadaro. Tolerate and respect the calling that is upon your pastor. Ukwanise kufarira wawakapiwa naMwari. Amen. Ndine imwe hama anoti profile picture yake ndaiudza adzimai wangu. Profile picture yake ndiye mumwe wari kushandira Mwari ari kune imwe dimension. But pese paanoita madzikirira mamhepo paanoronda zvakaipa anofonera inini. Because uyo ane ziministries hombe ari paprofile havafonereki. Amen. Ndakati amugonere kuti reach out kuna munhu waMwari uyo muri kwamakaisa apa panhinga. No, it's like ofana kutedzera protocol. Ndikati kumana ndinoda kuisawo protocol yangu. Ndotadza kutaura here. Paprofile picture yepanyu panani. Ko pastatus. Ko mamessage amunofambisa mumazvigrupu echechi. Munombokandawo here aPastor Jiriji. Amen. Kana munowanzokanda aPastor Munemo. Muda kusekuleta kuti izvo muvisionary mumutenderedzere mameseji ake. Munotenderedza vamwe kuti unonzwa kuti mwana ende pakada kufamba yamufundisi unoona hapana anombodaira. But pakangofamba imwe unonzwa kuti that's profound. That's wisdom. Amen. Asekuru vaya nemaswitsi nhasi. Asi kuvawirira here maswitsi angu? Regai ndikuudzei tenderedzai meseji yenyu. Semufundisi makazombotirenda. Neimwe yamaitara yekuchemera mabhirthday. Pane yamakatirenda paTikTok. Yekudanzi murume mukuru anochemera birthday. Uchitadza kuita zvinhu zvine musoro. Kana painanga asati amboiforwarda, iforwarde ndeyamufundisi wako. Mufundisi wako ngaatrendeswe newe. Amen. Maprayer request mazhinji evanhu tinozoziva kuti akapindurwa musi waanenge abhiridha. Pastor, yemundinamatirewo bhiu remvura ndisikazati rakafamba bhiu remvura yekupi? Ndine kumba kwangu. Zvakafamba sei? Dzabva 6 months pandakapinda paipepa makangosiya matamba mangu mandairoja. Ndakabva ndangosumudzwa naMwari. Ndabva ndasikopinda but yezvinezvi takabva ndinopinda so. Saka municipality haisi kumanyatso zviye makatopindurwa. Dzidzai kuappreciate munhu wenyu waMwari wamakapiwa. Hapasiro pane nyaya yangu. Ndiri kudzoka panyaya yangu yekurumbidza Mwari. Titesere. Saka Jehoshaphat anorongerwa
nevanhu vaasina vendata navo, haana chaakavatadzira, but ivo kana vaakuda kurova vanoenda vachinorova iyi. Have you ever encountered such a situation? Yekuti unoti akomana pamwe dai anga ari ningi, kwete ningi. If it happens to you, hausiri wewe kutanga. I've got good news for you. Wondo haisi yako ndeyaMwari. Mwari achamira achikurwira. Saka Jehoshaphat anoproclaima for a fast, woti ngatitsanyei. Pavanotsanya, anoudza Mwari kuti vanhu vari kundirwisa, handina chandakavatadzira, handina kana chandinoziva. Apa vangauya vari mateams matatu. People of Ammon, people of Moab, and the people of Mount Seir. Veko Mount Seir, mavati ndevapi mfundisi? Vazukuru vaEsau. Vakangwana kuti handei tingonorwisawo. Vamwe vazukuru vaLoti, vamwe vazukuru vaEsau. Vese ndivanenge pane paukama. Ndakazomonzwa imwe message inonzi chiko paukama. Seiko paukama. Saka vauya, Jehoshaphat anonzi naMwari, kurwa hakusi kwako. Ndasi ndauya kuzoudza vanhu vari panapa kuti kurwa hakusi kwako. Dzimwe hondo dzaunoisira effort hadzitomboda ruoko rwako. Zvimwe zvacho chimbodzidza kunyarara. Kana uchinge uchinamata uchitsvaga kurwirwa naMwari, kumwe kurwirwa naMwari kutongonyarara. Ukangonyarara Mwari atokurwira. Ndikunzwisiswa here? Dzimwe hondo dzinongokundwa, dzimwe dzinokundwa nekubhainda, dzimwe dzinokundwa nekurebuke, dzimwe dzinokundwa nekudaidza moto, but dzimwe dzinokundwa nekungonyarara. Pane zvimwe zvaunofanira ngonyarara and you ignore. The Bible, if you read from the book of 2 Corinthians chapter number 10, verse number 4, inotaura kuti though we walk in the flesh, our weapons are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down every imagination and high thing that it tries to exalt itself above the knowledge of God. Kana Mwari vakatendera kuti dambudziko riuye kwauri, vane mukurumbira wavari kutsvaga, pane mbiri yavari kuda kutsvaga, pane mazikanirwo avari kuda kutsvaga. Toda kuudza mumwe munhu panapa kuti dambudziko rawakatarisana naro, Mwari vachazikanwa kuburikidza naro. Mwari vachawana mbiri kuburikidzwa naro. Nyangwe zvikaita kunge zvarwadza, nyangwe ukaita kunge umwe urwere, our God is a God of healing. Ndanga ndichinzwa baba vanga vachipupura kuti ndairwara, but pandakanamatirwa ndokupora kwandakaita. Saka sometimes God allows difficult situations to come through your life so that you can get a mighty testimony. Today I want to tell you that God is manufacturing testimonies through challenges. Zvachona zvakakuomera. Amen. Baba mtu wase kwa ndimi wandiri kurangarira kuti taipindira kuFlorida uko mclassroom. Did you ever think kuti tinosvika pano patiri panapa? Baba namai mtu wase kwa tanga tiri about 12 anizi. Tatiri about 12. Tichipindira mclassroom ndaitanga ndambouya kunoku ndopinza ndotoimba usana kana ndapedza ndodzokera kuKempton Park. But zvakanga zvichidyarwa naMwari. Fundiso indai mutuma ku East London. Nekurodport saka ngasingatomboya kunoku. Tasingatomboziva ndo vachauya kuno, but zvinozikanwa naMwari hazvizikanwe nevanhu. Mwari kana vakakutangisa something, ziya kuti akatanga basa rakanaka mauri anoripedzisa. Kana uchiona patave pano zvinotipa hope yekuti tiri kuenda kumberi. Ukaona wasvika pane imwe level Mwari havasati vapererwa, kana pakauya challenge, imwe ichawira kurudyi, imwe ichawira kuruboshwe. Hanzi na David achinyora kuna Psalms, anoti 1,000 shall fall on your side, 10,000 on your right hand side, but they shall not come near you. Ladies and gentlemen, we have got a God who conquers battles. Mwari wedu chikakarara pahondo, but nzira dzavo hadzina kufanana nenzira dzevanhu. Kana Mwari vakatendera kuti zviome, vanozviomesa nechikonzero. Vakatendera kuti zvityise, vanosiya zvichityisa nechikonzero. Pamwe pacho unoita kunge wakutoparara. Bvunza Mozisi anoti achiteerwa kumashuroko anoona Farao achiuya.
haleluya. Apa Mwari pavari kudhila naye vanomutrepa, anotanga kudzwa kunzi kwauri kuenda nako hausati wamboifamba nzira iyoyo. Pawakuenda napo pane chikuru chandoda kuratidza. Ndauya kuzoudza vanhu kuti Mwari ane paari kuda kufamba newe pausati wambofamba napo. But wasvika pamupata, wasvika pavhali, kuomo kugomo kugungwa kumberi, Farao ndo paanosvika. Kana Farao akasvika ipapo hakusi kuti ndakutyiswa, azviparira. Farao aikona kuteera mwana waMwari kana apa mupata. Don't follow him when he is in the valley. Don't follow him when he has got nowhere else to look. Nekuti Bible rinoti kana tichimhanya this race, we run it with determination. Takatarisa kumuvambi nemukwanisi wekutenda kwedu anonzi Jesu. Aripo here wandiri kutaura naye nhasi. Ndinoda kuti utange kunzwira matambudziko ako tsitsi, nekuti anga achifunga kuti achakutambudza, but iye zvino iwe ndiwo wakuzoatambudza, iwe ndiwo wakuzoaonesa nhamo, iwe ndiwo wakuzoisirwa nzira. Aripo here akanditeerera anotanga kuzwa in his mind, anotanga kuzwa pamwoyo pake kuti God will make a way for me. Ndinoda kuti utange kuzvinzwa kuti my God will make a way for me. Mwari vane inonzi individual and personal love, yekuti kana vakudhila newe vanodhila newe sezita rako, sezvawakazvarwa wakaita, mwana waamai vako, sedambudziko rauinaro. Nhasi ndauya kuzotaura kuti Mwari achaisa nzira pasina nzira. Ndiri kuzvinzwa Mwari achaisa nzira pasina nzira. Hamena kuti zvabva nekupi, but pane mumwe munhu wandiri kunzwa panapa kuti mari yauri kutambira sesalari ndo chichava chegumi chako. Ndo zvandiri kunzwa, kureva kuti pane ari kuendeswa patimes 10 nenyasha dzaMwari. Nhamo yanga ichikuteera yakuzotiona nhamo kubva manheru anhasa nezita ramambo Jesu weNazareta. Ukationa tichifamba tiri tega, hatizi tega, aripo watinofamba naye. Ukatinzwa tichinamata, we are not talking to ourselves. Aripo anenge akatiteerera, manheru anhasa aripo anotiteerera. Bhaibheri rinoti iyeye is a man of war, anorwa, kurwa hakuzi kwako. Nhasi ndoda kuti kana unge uine mashoko awakaronga ekupopota nawo, nyarara. Kana unge uchindoda kumupfekedza saizi, nyarara. Ukamupfekedza saizi yako idike, Mwari ndo vanonyatsoziva saizi yake chaiyo nezita ramambo Jesu. Zvimwe zvinhu ingonyararaswa. Let God be God and you just remain silent. My God, pane wandakazotaura naye, ndiri kuti wakutosvika. Mwari ari kundiratidza wakutosvika. Mwari ari kundidza kuti you're almost there. Mwari ari kundiratidza kuti manje so your story is going to turn around. Pane zvakuda kuitika munyika yemweya. Ukaona vauya vakawanda vauya kuti vakurumidze kupera. Mamwe matambudziko auye 1 anouya kuti akurumidze kupera. Tibva tangopedza nezvazvo tiende pane imwe level. Saka Jehoshaphat anoenda pamberi paMwari. Mwari vanotaura kuti Jehoshaphat haikona kutya vanhu ava. The war is not yours. The battle is not yours. Ndauya kuzotaurira yeFM Rodeport kuti every battle that you are facing, none of those battles is yours. Mwari vari kutotsvagawo havo glory, but glory yavo inoda vamborova Satana, inoda vamborova muvenga, inoda vambomuwisira pasi. Toda kudeclare manheru anhasi kuti vavengi vako vachawira pasi, vanokuteera vachawira pasi, vanokuvinga vachawira pasi, vanokuteya vachawira pasi. Mwari wemasimba ose anozviziva. Hapana muvengi wako akavanzika pamberi paMwari. Metodi yaMwari, it's not human. Aripo here ari kundinzwa. Mwari havashandise mahuman methods. They are very inferior. God's methods are superior. Today I am sensing a superior method. Bible inotaura kuti Jehoshaphat anoti paari kuenda
anoti vakomana imi munogona kukanda museve, chiendai kumashure. Vakomana munogona kukanda mapfumo, chiendai kumashure. Vakomana vanoimba, chiendai pamberi. Nhasi ndoda kudeclare kuti as we will be singing unto the Lord, as we will be praising the name of the Lord, pane zvichaitika. Bhaibheri rinoti hanzi akati chitungamidzai vanoimba. Pavaiimba vachirumbidza Mwari, vaiimba rumbo rusina mavhesi akawanda, rokungoti nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingapera. Aripo here ari kundinzwa? Kana dziri nyasha dzaMwari dzinogara nekusingapera. Pane chinondinakidza nababa nanamai pamusoro penyasha dzaMwari. Bhaibheri rinoti itsva zuva nezuva. Ndozviziva, ndinorespekta basa rakaitwa naJohn G. Lake achitanga basa muno muSouth Africa, akaparidza. Pandotaura hangu, John G. Lake haana kusangana nenyasha dzamasangana nadzo nhasi baba Masuka. Dzake akatoenda nadzo dzatopera. Iye zvino dzasara moyo ndedzako. Vanhu vanonyepa kuti Mwari akapedza nevanhu vakudhara. That's a lie. The Bible says Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Saka kana unyange uchirarama zvakaita sei, inzwa kuti ndine nyasha dzangu dzandichashandisa. Hapana asina nyasha dzake. Munhu nemunhu ane nyasha dzake. Inzwa kupemberera kuti ndinaro grace rangu, celebrate revamwe, but uchinzwisisa kuti newewo une rako. Pane mabreakthrough ako iwewe. Pane nyasha dzinotaurwa kuna Lamentations, hanzi itsva zuva nezuva. Saka Jehoshaphat haana kusangana nenyasha dzaHezekiya, haana kusangana nedzaDhavhidha, haana kusangana nedzaElijah, akasangana nedzaJehoshaphat. Munhu nemunhu sangana nenyasha dzako. Zarura moyo wako uti Mwari mune nyasha dzangu, pane nyasha dzakanangana neni. Pastor, ndinotenda Mwari nezvamuri kuitirwa navo, pandoda kukuzivisaiwo kuti neniwo ndine nyasha dzangu dzakanangana neni. Baba mune nyasha dzenyu, amai mune nyasha dzenyu, sisi mune nyasha dzenyu. Dzimwe nyasha dzinonyatsopareta uri chirikadzi, dzimwe dzacho dzinoda usina kunyatsopasa chikoro, dzimwe dzacho dzinoda uine kamwe kakurwara nemabayo. Bhaibheri rinotaura kuti Paul anoti ndiri kubayiwa nemunzwa. Mwari vakataura kuti izvo handisi kuzobvisa munzwa iwoyo. Nyasha dzangu dzakakukwanira. Ndoda kukuzivisa kuti nyasha dzaMwari dzakakukwanira. Aripo here ari kundinzwa? Anoti I'm going to count my blessings. I am going to name them one by one. Ndichatanga kuverenga makomborero. Haikuna kunditaurira machallenges, ndichataura makomborero. Ndakakomborerwa. Mweya wangu unemponesa. Ndakasunungurwa pane zvandakaitirwa naMwari. Aripo here ari kundinzwa? Anoti ini ndine nyasha dzangu inina. Vamwe vanhu vane nyasha dzekungogona kutaura. Vamwe vanhu vane nyasha dzekunamatira vanorwara vachipora. Vamwe vanhu vane nyasha dzekunamatirika vachipora. Vamwe vanhu vane nyasha dzekutanga mabhizinesi anoendeka. Vamwe vanhu vane nyasha dzeintercession. Vamwe vane nyasha dzekushandira Mwari. Vamwe vane nyasha dzemabhizinesi. Hapana asina nyasha dzake. Ndoda kuti ugare uchizviziva, utange kuita confidence. Grace cannot be copied and pasted. Grace is unique. Ndoda kuti utange kuti kana ukatarisa kurudyi, ona nyasha dzako. Ukatarisa kumberi, ona nyasha dzako. Ukatarisa kumashure, ona nyasha dzako. Ukatarisa mudenga, ona nyasha dzako. Aripo here ari kundinzwa? Bhaibheri rinoti Jehoshaphat paakangozviziva Mwari vataura kuti kurwa hakuzi kwako, anotungamidza kwaya. Yakuenda kuhondo, havana zvavaimba zvinoshamisa. Vaimba kuti nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingapera. Ladies and gentlemen, ngoni dzaMwari dzinogara nekusingapera. Paunotanga kuti Mwari ngoni dzenyu dzinogara nekusingapera, pane zvinomboitika, pane zvichatoitika. Ndauya kuzoyeuchidza vanhu vari pano
vasinavo kupupura. Ndakutaura kuti rimwe zuva wakambostaka pabhodha iweyo, ungadai wakadhipotwa, but nyasha dzakakurwira. Vamwe vanhu makambopfirwa nemota pane matsotsi, ungadai wakapfurwa nepfuta, but nyasha dzakakurwira. Vamwe vanhu makanga maomerwa, mukapinda mumota dzakarola, vamwe mukabuda mumaaccident ane vanhu vakafa, nyasha dzikakurwira. Nhasi ndoda kuti utembe nyasha idzodzo, oti amen, dai dzisiri nyasha dzaMwari, ndingadai ndiri kupikwa, ini ndingadai ndisisipo ina, but Mwari akandinzwira tsitsa, nazvino ndiri kurarama nenyasha. Saka nyasha idzodzo dzinogara nekusingapera, dzinonzi zienda nakuyenda. Nyasha dzaMwari dzisingapere. Jehoshafati akaziva kuti pateguru wangu David akambodonhedza Goliata, akaziva kuti inyasha dzaMwari. Akatarisa kunana Asa vakafamba naMwari, akaziva kuti inyasha dzaMwari. Akaona ana Hezekia, akaona kuti inyasha dzaMwari. Akaona ana Samsona vachibvarura shumba, akati inyasha dzaMwari. Ndinorangarira zvinotaurwa naDavid, anoti matestimony angu handinawo. Akutowedzera atarisana neGoliath. Nhasi ndoda kuti kana wakatarisana negiant, unotanga kurinzwira tsitsi, wakatemba ngoni dzaMwari. Anotaura achiti Jehovha akambondirwira pachitsere, akandirwira pashumba, achandirwira pamuFiristia uyo. Nhasi ndauya kuzopa vanhu confidence kuti ndiri kuzviziva. Nhasi ndi 28 November, renda haisati yauya. Chiregaone zvakuda kuitwa naMwari, regaone zvakuda kuitwa naMwari. November akupera, but regaone zvakuda kuitwa naMwari. Zera rako harichanyatsoita, wava target yemamiracles. Muno ndiri kuona matargets emamiracles, but pawa kuchema haana kuenda achichema pamberi paMwari. Vanhu veMoabhi nevanhu veAmona nevanhu veMount Seir vakaona pane kuti vaone vakomana vari kuuya nemabhiza, varume vari kuuya nemfuta, varume vari kuuya nemisera. Anoona pari kuuya kwaya, nekuti ngoni dzake dzinogara nekutsinga aperi. Yataba yakashika. Yes, ngoni dzaMwari dzinogara nekusingapera. Zvinonzi pavakaona izvozvo ndobva vatanga kubayana nepaconfusion. Zvinonzi vekwaMoabhi vakatanga kubaya vekuMount Seir, vekwaAmona vakatanga kubaya vekuMount Seir. Manera nhasi paunorumbidza Mwari, chidhoma chichajoborwa nezizi, nezita ramambo Jesu weNazareta. Nyoka yemweya icharumwa nebere remweya, nekuti vanenge vakudhilana nezvavo. Tinoti kana tichinge tadai so, regai ndigare ndakutaurira, maWhatsApp nemaSMS anotanga kurasika. Anga achifanira kuenda kuno kunyeya, anouya kuzokutaurira kuti tisu tanga tichikunyeya. Anongotanga kungonanga kwachona kwausina kutumira kuti ungada kutaura kuti izvo ndoda kutaura nezvamwoyo, vobva vaiti send to mwoyo nezita ramambo Jesu weNazareta. Are you ready to cause confusion in the kingdom of darkness? Are you ready to cause confusion? Nekuti ndo zvakuitika manheru anhasi. Pane vavengi vakuzokonfusana, pane vakakumaka vakuzobayana, pane vakakuteya vakuzoteyana pachezvavo, pane vakateya musungo vakusungana pachezvavo, pane vari kuchererana makomba vachawira mumakomba avo. Nekuti ngoni dzaMwari dzinogara nekusingapera. Shamwari, kana ukatanga kurumbidza Mwari panoita confusion. Satani anoda kuti upe dambudziko mbiri, but ndinoda kuti ubudze dambudziko rako kuti ndina Mwari ane mbiri. Mbiri haisi yako cancer, mbiri haisi yako heart problem, mbiri haisi yako arthritis. Mbiri ndeyaJehovha anogara nekusingapera. Mbiri haisi yako kubhuroka, mbiri haisi yako kushaya mari. Mbiri ndeyaJehovha anogara nekusingapera. Iwe kusaroorwa hauna mbiri, iwe zvikwambo hauna mbiri,
iwe zvidhoma hauna mbiri, iwe munyama hauna mbiri. Mbiri ndeyaJehovha. Kana ukangodaro chete uchanzwa kuti vamutsana, uchanzwa kuti vatukana, uchanzwa kuti vapopotedzana, uchanzwa kuti zvangodonha. Zvaunoona zvishoma pane chaizvo zvinenge zvaitika. Shamwari, ndoda kutaurira manheru anhasa kuti get ready to give him glory, get ready to celebrate his majesty, get ready to admire his splendor, get ready to say you are an awesome God. Pana ari kunditeererawo ari ndoda kumbopa Mwari mbiri, ani Mwari ndoda kumbovarumbidza, ndoda kumbovatenda nekuda kwezvavari, ndoda kumbovatenda nekuda kwezvavakaita, ndoda kumbovatenda nekuda kwezvavasina kuita. Nekuti pane mwe minamato yavasina kutipindura mufundisi, yavakatipindura vachiti aiwa nekuda kwerudo rwavo. Vakanyanziva kuti kana uyu ndikamupa mota izvozvizvi nedzungu raainaro, ndikamupa inomhanya achapinda mu108 haasati amachuwa. Saka chimbosanobata wakadaro ikako nezita ramambo Jesu weNazareta. Are you ready to celebrate even unanswered prayers? Are you ready to celebrate pachona pausina kupindurwa? Mumwe minana yanga iri pre-baked. We would not have witnessed the miracle of Lazarus. Dai Jesu vakakurumidza kuuya, hatingada tinombonzwa resurrection yemunhu anobuda muguva. But nyaya yekuti izvo Jesu vakanonoka kuuya yakaita kuti munana wacho ukure. Pane vamwe vanhu vachawana minana yavo nhasi, but pane vamwe vasingawane nhasi. Wako iwe ndiwe next year but wana. But usati waitika kudaro, ndoda kutenda Mwari. Mwari ndoda kukutendai kuti pazvichaitika. Bhaibheri rinoti Lazarus paakaitirwa munana, he became a tourist attraction. Vanhu vaienda kuJerusarema vanoti ngatimbopfuurai tiende paBhetsani. PaBhetsani panei? Zvikanzi pane mukomana wokumutswa kuvakafa, timboenda kunomuona kuti timbomutaurira kuti kana wagara muguva for 4 days zvakamira sei. Pane vanhu vakuzoita matourist attractions kuti nhaiwe kana uri chirikadzi ine 60 years zvakamira sei wobva wangoerekana wangoroorwa wakandwa pakichena. Tourist attraction. Nekuti Jesu pavanga vakuita minana vaishandisa zviripo izvozvo zvaura ndozvichaita kuti upe Mwari mbiri. Are you ready to give him glory? Are you ready to praise his name? Are you ready to worship him? Are you ready to glorify his name? Ombotenda Mwari kurasika murumbidzo, kurumbidza Mwari nemoyo wakaperera. Vanhu vagoshamisika kuti nechibhutsu chake icho chicha chakabvaruka pesapa ari kurumbidzirei Mwari. Mwari ndokutendai nezita ramambo Jesu, nekuti ndanotori nemakumbo anotombopfeka chakabvaruka, pane vasina kupfeka dzakabvaruka. Saka Mwari ndokutendai, dzakanaka dzichauya. But in the meantime, yetama yabaka yanda mayabaya kayata shamanda kayamahanda. In the meantime, I'll glorify my God. I know miracles are going to follow me. I know a lot of things are going to happen. I know I'm going to be followed by favor. But in the meantime, I am going to worship him. In the meantime, I'm going to glorify his name. In the meantime, I'm going to thank him. Nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingapera. His mercies, they are new each and every morning. Are you ready to give him glory? Are you ready to give him praise? Tenda Mwari. Uinayo mota iyoyo inenge ine kakunetsa, but tenda nepazvavya. Greater things are on their way. Ayabosha mayanda kaya masa. That's not to confuse the Satan. Tinoda kuti kana anga akajaira kuti unongosvika uchichema chete, ezoti hatinasi kumbochema ino, toda kumborumbidza Mwari. I am not going to complain. I'm going to glorify my God. I'm not going to cry. I'm going to glorify my God. I'm not going to complain. I'm not going to mumble. I'm not going to grumble. But I'm going to lift up his name.
Talk about your worries, I won't be worried. Talk about your cares, I won't be cared. I won't be caring. I have got Jesus on my side. The Lord is on my side. Who can come against me? Aripo here ari kunditeerera. Anoti Mwari ndinokutendai. Pandave pakanaka. Pandave abasiripo pandaimbova. Tarisaone pawakapukunyuka. Tarisaone pawakapona. Tarisaone pawakarwirwa. Tarisaone zvawakapiwa naMwari. Ombovatenda. Kungotenda Mwari. Pane zviri kuitika kana ukarumbidza Mwari. Mamwe majeri haadi kana kuti pauye mutumwa. Mutumwa akauya kuzorescuwa Peter. Akarescuwa nekuda kwokuti vanga vari kunze ndo vainamata. But vakashamisa vanhu pajeri ndiPaul naSilas. Vapedza kureverwa mhosva yavasina kupara. Ndipo vatanga kupa munoshamisa. Imime Mesaya munondi shamisa. Baba munoshamisa. Jimime Saya munoshamisa. Baba Jimime Mesaya. Baba munoshamisa. Baba Jimime Saya munoshamisa. Baba Jimime Mesaya. Baba munoshamisa. Baba Jimime vazhinji vedu patakauya kuno kuSouth Africa maybe 90-95% takauya nemabhazi.